Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu tadzoka takakubatirai. Anzi zviri sei nai mukomanashi, please ndipostereiwo nyaya yangu mugroup. Ndiri kukumbirawo kuda kubatsirwawo nenyaya yangu iyi iri kundinetsa. Inini mukoma ndine dambudziko rekuti ndinopota ndichidya mapepa, ende kana ndatofunga kuti ndinge ndichidya mapepa, craving yacho mukoma inondikurira. Ndinotonzwa kutocrava the same craving yaunongonzwa kana uchida kudya chikafu kana wava nenzara. That is what I feel kana ndava kuda kunzwa kudya mapepa. I can't stop myself. Handizivi kuti idambudziko rei rinondiita kuti ndinge ndichidaro, ende zvinhu izvi zvandiri kuita zvekupota ndichidya mapepa hazvina zvazvinozondikanganisa here muutano hwangu. Ndatenda kune vose vachakwanisa kundibatsira. Please notify me when you have posted. Saka vanzvadzi vedu ava ndakabva ndazovabvunza kuti ko zvakatanga rini uye zvakatanga sei. Saka ivo vakabva vapindura vakati zvinhu izvi zvakatanga apo pandainge ndichiri kuschool, ndaitopedza mabhuku nekudya, handitozivi kuti zvakatanga sei. Apa now I am 33 years old. Kubva ndichiri kuhigh school kuma 2004 ndipo pandainge ndichidya mapepa, but pandakazvara firstborn yangu zvinhu izvi zvakambopera. But now mukomanashi zvinhu izvi zvadzoka zvekare. Please assist me. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Please ngativabatsirewo mucomment section. Zvekare kana uine any kind of an addiction yaunenge uinayo usingazivi kuti ungaipedza sei, unokwanisa kuuya nenyaya yako then ubatsirwa nevedare. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Inini ndiri mukadzi ane makore 65 ekuberekwa. Ndakatorawo namba dzenyu samwe. Inini ndakabara mwana wangu mukomana mumwe chete, ende kubva zvandakazozvara mwana wangu uyu mukomana handina kuzokwanisa kuita zvekare mumwe mwana, nekuti pandakazvara mwana wangu uyu mukomana ndainge ndakaita mamwe anonzi macyst. Mukoma inini ndakafamba, hapana pandisina kupinda ndichingozama kuti ndinge ndichikwanisa kuitirawo murume wangu mwana, asi Mwari zvavo vakazodaira minamato yangu ndokubva ndazobatira pamuviri, ende ndakabva ndazozvarira murume wangu mwana mukomana. Asi takazoti tava kuda kuzama kuti tinge tichiita umwe mwana zvekare. Takazama tichazama mukoma, ndokubva taona kuti mwana ainge achiramba kuti ange achiuya zvekare. Ndo patakazofunga zano rekuti tinge tichienda kuchipatara. Patakaenda kuchipatara kuya mukoma, ndo pandakabva ndazoudzwa kuti inini ndainge ndiine macyst avo ainge achikonzeresa kuti mimba inetse kubatira. Panguva iyi zvinhu izvi pazvakaitika tainge tichigara kuHarare mukoma. Kunyangwe mafiro akazoita murume wangu akandirwadza because baba pavakazoshaya, inini ndiko kuuya kwatakaita tikazogara kuno kumusha, nekuti upenyu hwemudhorobha wakanga wava kurema. Baba pavainge vachiri vapenyu, baba mari vainge vachibata, not zvekurevesa. But munhu uya ainge asingabhilivhi kuti munhu unofanira kuti unge uchitengawo imba mutauni, ivo vainge vachingokoshesa kumusha. Asi dambudziko rakazoitika nderekuti baba pavakazofa, paya pakuzonogovewa kwenhaka yavo, because baba vainge vaine zvipfuwo zvavo, vaiva nemombe dzavo nezvimwewo zvainge zviri pamusha. Asi dambudziko rainge riripo nderekuti ivo baba vainge vakangovakawo ka 2 rooms kavo paside, ako kataipota tichishandisa pose patinenge taenda kumusha kunorima kana kuti kunokohwa. Baba pavakazofa, nekuda kwekuti mombe dzavo nezvimwe zvipfuwo zvavo zvainge zvakangozanganiswawo nezvipfuwo zvemumusha imomo, inini mukoma nemwana wangu hatina kana chimwe zvacho chatakambogara tawana. Ndakambozamawo kuti
ndinge ndichigara pamusha ipapo, but ndakaona kuti upenyu hwacho wainge hwava kundiremera ende hakuna kana ainge ava kumbonditarisa. Munhu ainge achingonditarisa vainge vangoriwo vamwe pamunini, asi ndakazoona kuti kakundibatsira kwose ako kavainge vachiita like vari kuda kuita inhau yekuti bamunini ava vainge vava kutondichiva. Pandakaona kuti ndo zvainge zvava kuitika apa, ndakabva ndasarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndidzokere kwedu kumusha kwevabereki vangu. Mukoma, kunyangwe pandakazobva pamusha apa, ndakatoona kuti kana ndichida zveupenyu hwangu zviri nani kuti ndingosiya vanhu ava ndisina kana kumbogara ndaoneka, because painge pava kungogara pachingobuda mamwe mashoko, ende ndakaona kuti zvimwe zvacho zvaikwanisa kuzokonzeresa kuti mwana wangu ange achizokandwa kana mhepo nekuda kweupfumi uho hwaainge akasirwa nababa vake. Iye wose mwana mukomana ainge ati yarukei ainge ava kupota achinongedzera mombe achiti mombe iyi ndeyangu, chakati ndechangu. Ndakaona kuti zvose izvi zvainge zvichiitika mune ramangwana rake zvaikwanisa kuzomukuvadzisa. Saka ndakabva ndazodzokera kumusha kwevabereki vangu. Baba vakashayika mwana apo paainge achiri ne13 years. Ndakazosara ndoita maricho kuti mwana ange achidya, kutiwo mwana ange achienderera mberi nechikoro. But mukoma, nekuda kwemari, mwana wangu akazotadza kuti arambe achingoenderera mberi nechikoro. Mwana wangu akazogumira muform 3, kunyangwe iyewo akatoona kuti zvinhu zvacho amai zvainge zvava kuvakurira. Zvaainge ava kuita ndezvekuti paya paanenge abva kuchikoro, nguva iyo yaainge achiri kuenda kuchikoro, aiti kana abva kuchikoro obva auya obva andibatsira, kana kuri kunzi anenge andiona ndiri kumaricho. Iye akabva azondiudza kuti ainge asingadi kuramba achingoenderera mberi nechikoro. Ndakambozama kushingirira ndichimuonesa kuti chikoro chainge chakakosha, but ndainge ndatova nematerms akati one day ndisingakwanisi kumubhadharira school fees yake. Mwana wangu akati aregedza kuenda kuchikoro ndokubva azotsvaka rimwe basa. Akatanga atsvaka rimwe basa pane vamwe headmaster vake avo vainge vachimufarira, but ikoko mukoma mwana wangu ainge achibatwa rafu, imwe iya inonzi rafu, because ivo vainge vakamuudza kuti kana akavashandira, vakatanga vamuudza kuti gore rekutanga vachaona kuti mashandiro ake anenge ari sei, mari vaisamupa, but vainge vakamuudza kuti gore parinozopera ndipo pavanozomupa mombe. But gore riya mukoma rakati richinopera, mwana wangu hapana kana chaakambopiwa. Ini ndega ndini ndakazotoenda ndikanomutora ndikamuudza kuti zviri nani kuti ange achitambura zvake, asi achitambura ari pamba pevabereki vangu, than kuti anoshandiswa gore rose neumwe munhu obva aregedzwa kupiwa kana senti kunyangwe mombe yacho yaainge apromisiwa. Ipapo headmaster ivavo vainge vakatomubata ndokubva vatanga kumurova ivo nevana vavo, mushure mekunge mwana wangu akumbira mombe yake iyo yavainge vakamuvimbisa paainge akapinda basa. Pandakanzwa kuti mwana wangu ainge akarohwa naheadmaster vake avo vaainge achishandira, ndakabva ndaenda ndikanotora mwana wangu. Tadzoka ndokubva azowana basa muraini imomo matainge tichigara, ndokubva atanga kuita mufudza mombe. Mwana wangu ndipo paakazoti pane umwe wake uyo waainge akamboshamwaridzana naye panguva iyoyo paainge achishanda kumba kwa headmaster ivavo. Mukomana uyu ainge achishandawo achiita zvekugaisawo pane imwe imba apo painge paine zvigayo, paiva nezvigayo zvehupfu nezvigayo zvedovi. Saka mukunowirirana kuya, mukomana uyu iye ainge achiti ane hama dzake dzainge dziri kuSouth Africa. Paakaenda kuSouth Africa, iniwo ndichienda ndichinotorawo mwana wangu, ndichienda kunotorawo mwana wangu uko kwaainge achishanda. Ndo paakabva andiudza kuti aiva neshamwari yake iyo yainge iri kuSouth Africa. Neniwo mwana ndakabva ndazotanga kumukurudzira kuti kana zvichiita anofanira kuti ange achiendawo kuJoni sezvainge zvichiitawo vamwe.
mwana wangu ndo paakazoenda. Mazuva ekutanga mwana wangu paakaenda kuSouth Africa tainge tichitotaurirana mune zvakanaka-naka. Ndipo mwana paakazongoti zii, mwana wangu paakati zii mukoma, ana yangu mwana wangu pandakaona kuti ainge angoti zii, ndakarwadziwa mukoma, ndo pandakatanga kurwara nechirwere cheBP because ndaisakwanisa kurara ndichingofunga kuti mwana wangu achiri mupenyu here, pane zvakaitika here kumwana wangu. Asi ndainge ndichingonzwawo nevamwe vanhu vemuraini kuti iye mwana ainge ariko hake, uye hanzi kuJoni ikoko ainge ava nemari isingaiti. Apa inini amai vake ndainge ndichitambura kudai mukoma. Ndakati ndaedza nepose pandainge ndichigona napo kuti ndikwanise kunzwa kubva kwaari, asi iye mukoma ainge asingadi kutaura neni. Zvinhu izvi zvaigara zvichingondishungurudza ende ndaigara ndichingochema because ndaiti pose pandinenge ndapfugama ndichizama kuti ndinge ndichinamata, ndaingoti kana ndikangotanga kungokumbira Mwari kuti vange vachichengetedza mwana wangu, ndaiti kana ndikatanga kuzvibvunza kuti saka izvezvi chii chiri kukonzeresa kuti mwana wangu asade kutaura neni, apa ndichiudzwa nevanhu kuti kuJoni ikoko kwaainge ari hanzi ainge ava nemari inotyisa. But inini mukoma ndainge ndichingoramba ndichingoenderera mberi ndichiita maricho, ndichishandira vanhu muzvimaploti zvavo. Upenyu hwacho hwainge hwava kundiremera mukoma. Ndainge ndichingogara ndichingochema ndainge ndava kungogara ndichingosvima misodzi chete. Zvandakazoita ndezvekuti paimba apo paainge achigara achingofonera because ndo paiva neumwe musikana wake, ndakabva ndaenda paya ndikabva ndavaudza kuti ndaikumbirawo kuti mwana wangu paanozofona munge muchizondipawo foni kuti ndinge ndichitaura naye because ndainge ndabva mukunzwa kuti ainge akatotumira vanhu ivavo grocery, but vanhu ava vainge vachizama kuzvivanziridza kuti vainge vakatumirwa grocery rainge richibva kumwana wangu. Isuwo takangoona vanhu vachisunga ngoro vachienda kumashops pasinawo kana nguva, ndokubva tazoona ngoro ichidzoka yakazara nemagroceries. Takazongonzwawo nemakuhwa kuti magroceries iwawo ainge akabva kune mwana wangu uyo ainge ava kushanda ari kuJoni. Zvinhu izvi mukoma zvakandirwadza zvisingaiti. But nyaya yazondiudza pano mukoma ndeyekuti pamba pedu paita nyoka, ende nyoka iyi handisi kuinzwisisa. Nyoka iyoyo mukoma iri kungopinda mumba usiku. Pari zvino zvangu ndainge ndakambodzoka kuno kuHarare ndine chimusikawo changu chiri kutopotawo chichindiraramisa, but nyoka iyi yakazotanga kuonekwa mushure mekunge inini ndabva kumusha ndava kugara kuno kuHarare. Zvakaitika ndezvekuti ndakangotanga ndichingorota mwana wangu uyu. Pandakamurota ndakabva ndatanga kutomhanya kuti ndinge ndichienda kunomumbundukira, sezvo mwana uyu ainge ava nemakore ndisati ndamboonana naye. Pandakamuona kuhope kwangu ikoko ndakabva ndafara ndikati hii mwanangu wadzoka kwandiri, ndokubva ndamhanya kuti ndinge ndichimumbundikira. Asi chakandinetsa ndechekuti pandakazonombundikira mwana wangu paya akabva ashanduka mwana, ndokubva aita nyoka. Nyoka iya yakabva yazotanga kundinanzva maziso angu, ndokubva yazongonyangarika. Mamwe mazuva ndipo pandainge ndava kungorota ndakarara, ndobva ndangopepuka. Pandaipepuka kudaro ndainzwa mumaziso mangu umo mukoma makanyorova as if pane munhu anenge ari busy achinanzva chiso changu. Zvinhu izvi zvakaitika kwemazuva akawanda, ende ndaiti pose pandinenge ndichirota mwana wangu kumusika kwangu uko mukoma kunenge kusingatombofambi zvakanaka. Izvezvi mukoma handichazivi kuti mwana wangu kuti akaromba neni here kana kuti, nekuti iye mwana wangu hapana kana paanomboda kutaura neni. Ndainge ndichimbofungidzira kuti zvimwe kuda semunhuwo ndine zvandakamutadzira, pamwe ndakakurawo ndichimushungurudza, ndokusaka akazoti paakawana mari ndokubva ati haadi kuti ange achitaura naamai vake. But pandakafunga nyaya iyoyo ndakabva ndazotaura neimwe hanzvadzi yangu kuti vange vachienda kunotaura nevanhu vepamba paya pane umwe musikana uyo anorakidza kuti
iye ari kudanana nemwana wangu. But ivo mukoma vakangondiudza kuti sisi, mashoko andaudzwa, ndaona kuti sisi mashoko andaudzwa, kunyangwe imi kuti ndinge ndichikuudzai mashoko akadaro ndinenge ndava kutokuremedzai sisi. Chandinongoda kungokuudzai ndechekuti mwana uyu ndewenyu. Kana iye asingadi kutaura nemi, siyanai nazvo, upenyu ngahuenderere mberi, makamugonera mukamuzvarawo. Asi chandinozivawo ndechekuti nerimwe ramazuva achakurangarirai. Saka mukoma, handizivi kuti mashoko acho mukoma avakaudzwa pandainge ndavatuma kuti vange vachimboenda kunobvunza vanhu vepamba ipapo, pari kurakidza kuti pane umwe musikana ari kudanana nemwana wangu, mashoko akaita sei. Ndakambozamawo kuti ndinge ndichifambawo ndichiendawo kune umwe muprofita uyo wandakanzwa kuti ari kubatsira vanhu. But paainge achindibatsira akangoti, amai, ndaona zvikukutu zvakagadzikwa pamafudzi enyu, ende ndaona rimwe rima rinotyisa chaizvo riri kukutevererai. Pasina kana nguva amai, ndaona upenyu hwenyu hwaganhurwa munzira. Iye muprofita uyu akambozamawo kuti ange achindibatsira. Panguva yacho yaainge achindibatsira mukoma, upenyu hwangu hwakamboita sekunge hwainge hwava kutambanuka. But pasina kana nguva mukoma, ndakabva ndaona kuti kamusika kacho ako kainge kava kuita like kanosimukira. Ndava kutofungidzirawo kuti ndichagumawo ndazoita kaflea market kangu mukoma. Kamusika kaya mukoma kakabva kangobroka. Ndo upenyu hwacho hwandinongorarama mukoma. Ndinongorarama nekungoti ndikangohodha twuma domasi, muriwo netwuma onion, ndobva ndangotengesa kuti ndinge ndichingowanawo mari yerent neyekutenga chikafu. Ndiri munhu wekuti ndinongogara ndisina mari yekuti kana zvinhu zvangu zvikabiwa kana kuti ndikasangana netsaona yandinenge ndasangana nayo, ndinenge ndisitomborina imwe mari yekuti ndizohodha zvekare. Upenyu hwangu ndihwohwo mukoma, wekuti tuma profit twangu twandinowana ndotiko kungobhadhara rent nekungotengawo chikafu chekuti ndinge ndichingodya. Chikafu chaicho mukoma, ndinongokwanisa kutenga chikafu che2 weeks. But ndiri kunzwa kuti mwana wangu kuJoni ikoko hanzi ane mari isingaiti, hanzi atori nekambani yake iyo inoita zvekufamba ichivaka zvikoro nezvipatara. Mukoma, pari zvino hangu inini ndanga ndiri kungotsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira kana paine mhepo yakagadzikwa pandiri. Mhepo iyoyo yobva yangobviswa. Handichazivi zvimwe kuda vavakidzani vedu ivavo pane zvavakaita pamwana wangu, sezvo mwana wavo ari kunzi iye ndiye ari kudanana nemwana wangu. Pamwe vakabva vafuratidza mwoyo wemwana wangu kuti iye aregedze kundirangarira. Nekutambura kwose kwandakaita mukoma, BP yangu iri kugara yakangokwira. Vedare, ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mama avo. Please, ndiri kukumbirawo kuti tinge tichivabatsirawo mama avo. Then macomments amunenge mazonyora mucomment section ndobva ndazongokopa ndonopesta pachati ravo. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ziva midzi yako mwanangu, ziva kwawakabva mwanangu. Zvakangooma hazvo veduwe. Vedare, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.